Iwe kasikirika koke kugara wakarova serious pana paka. Ndaona tatadza kuirana ndoipiko yaonenge uchindiitira iyoyo he? Hapana. Inzwa kwangu ugona ndichitokuvunza kudai soka. Ndinenge ndatokuitira favor big time short leg pop. Oh, alright. Ona kamuzukuru nyatoteresa unzwe. Zvaunongoziya kawane kuti I'm a businessman. Saka ndina kana nguva yekuswera ndichinetsana newe nemamudzi akwaya ekurwara njeraya handina kana time regedza ndibvisike waiziya. Alright. Usati waenda, can we talk? Anditi muri kuona zvamunonetsera manje vazukuru. Munotoda kurizina nenguva yenyu mimi. Okay, taura problem yako tinzweka. Ndei, chii chaunonyatsosheya munomumba iwe? Inga mari yese ndiri kukupai wani. Sha, haisi nyaya mari. Just promise kuti zvandiri kuda kukubvunza izvauzotsamwe nazvo. Ona kamuzukuru, uri kuona kutsamwa, uri kuona inini. Ilongo hago iyoyo rastamani takaenda. Nai baby, saka ndiri rasta here nini? Ehezve muzukuru. Kwa panaka, bebira rasta ndiri rasta zve. Teoranya ya kuka nikuta andina kana zvarese panapa. Zvuna zvina kana kutombomira mushi. Pane mota iri kubva kuDurban nikukoko saka ndiri kufanyira kunoitambira. Mahwambe aya, pakaipa. Okay daddy, but I'm worried about something. Kubva pawakabva kuMalaysia kana uchipinda mumba hausi kupinda straight. Ndazviona more than 5 times kuti uri kupinda nereverse. Chichi kumboitika baby, what's going on? Tell me. baby, dozo honga tsamwire zvozvo, malaita ziwayo. Onaka baby, vanhu vese vanomarika. Dozo kirira vora vanotongopinda naro mudheni iroro. Zvakangofanana kana kufamba uchibhamba. Kana ana strive masiwa kana na Philippi chiyongo anotongopinda umba nerivhesi. Oh, shuwa here baby. Saka ndiri kustressa nezvinhu zvisina kana basa kaini. Usatya hako muzukuruka. Takutofanira kuchinja zvinhu zvakawanda pamba panapa. Nekuti kumahotera kwatinoenda kwako kunenge kusingade zvimwe zvinhu zvakangoita kunge zvichipurazi purazi so. Baby regedza ndiendeka. Tobatana time time. Okay sha, take care. Imambu ye, muchiri kuya munomu. Inga wani kamfesi kenyu kakati wani maave mari hamuye mabhucha evanhu vetsvina tsvina. Naiwe rege, ko dzungu ndori neiko? Inini wakandinzwa ndichitaura izvozvo here nini? Inini ndatouyawo nemwoyo wese ndichiti ndizoona mumwe wangu. Stop right there. Iwe kachembere bande, usade kuti bvisa pana Mwari wanzwa ka. Inzwa ka iwewe, zvakaitika pakati pangu newe zviye zvieka. It was a terrible mistake. Wanzwa ka, I don't want to see you here again. Buda munomu. Nai rege sha. Ungatedzere zvababa oshomolere naiwe. Hazvina kana basa zvi. Small small. Ndakutokupinza machena. Machena eiko? Inini ka, ndakutodemba chandakabvira ku Australia. Kana dzisiri nyaya dzana mai titi vanororwa ka 50 pagore ka. Zinenge dziri dzana levels vanokambura bota vakabatidza makameras. Ndapedza zvese izvozvozvo ka. Ndobva ndaloga hangu foni yangu off kuti ndizorore. Then koyoi mimi futi kuzondistressa. It's not fair guys. Kutaura chokwadi ka. Ndakumboedza kubata vanhu yeimmigration kandidzokere hangu ku Australia ini. Daddy Reg. Dzungu ndori neko naimi. Inzwai ka imimi. Samutoko ane mari yakawanda asi chinozikanwa chaisho hapana. Hutsi wega wega uye. Head! Iwewe wakatondibata boka, ndirenge nchungo kujikisa mari in and out, you see? Iwe, tepe kamurume kako kae kae, hapana kana sendra kano buritza, usade kundibata kumeso. Buda munomu, vanuwe Zimbabwe, what's wrong with you, imimi? Kwe duku Australia kukauku, kalutu version ke kudenga. Vanu hariko kwa mnozere kuti wakarasa kana mari cha eche ya murodi. Unutuwe nda kuporisu wakatono iwana iri kuyaka kumirira. Anenga inonga anotenga antonu isiye koko kuporisi. Daddy Rege, this is Africa, manzwaka. Dai muri vamwe matombo dzikama yenyu nekuti mukaramba muine kadzungu kenyu kekuCanada ka. Hazvimbofe zvapera mushi. It will end in tears. Mother, zvamuri kutaura munomu ka, hazvisikana kumeka sense. Ndokumbiro hangu nenyasha dzaMwari kuti kana musuri kuda kutenga, mubude munomu. Nekamurume kenyu kakaromba kae kae, otherwise hazvitoshamise makaiswa mapin code hobo hobo ipapapa. Kuku unlockai kwacho ka, kudhara ikokoko. Kana kasina kuromba ka, obvious kana ngikare kambava. Zvekushudwa ndiri yangu kudaiso, ndaramba. Budai tione ambuya. Ramba iwe, wakapusa stereki. Ukuona iwe mudhara iwewe ka, urikuona inini, ndirikuona tatadza kuirana manje manje so. Kombera chombanje mbanje, hakuna nditira mapwapwa baiwe wazwa ka, ndokukanganwa mai manje ndakakupunzumura panapa. Tetegera uzwe. Kana tichirovana panapa nhasika ndopa ticharovana. Inzwa unzwe kamudhara. Ina handisi mwana wambuya vako, enda handisi mwana wako. Plus ika handidye kumba kwako ipapo gara wapabatisisa. Haujeba kumba kwangu, izvozvo ndozviziva. Ende ndidori bebasa nazvoba.
Ipo tinobika tagara tobika pano chikafu chako. Saka muri kude chiko rasta man. Bundu munaro chamuri kumboramba muchindifonerera chi? Ah, makuzondibhoa manje getaway. Ya papasi pakapuwa feni zo sure. Pfungwa dzako dzidziribe direction bamfana wangu. Dzakangofanana nomafundi ombamba iranenda kwese kwese. Izwa chikombera. Izori kuita zvaurarame bamfana wangu. Unofa kuti pfi pasi panyoro apa. Tora maramo ndiyo kuziva kuti wakaibuya pokutanga. Unoyeredza kuhwizi. Asi kurundareketa naona so wabvuma. Watu vanokuregerera kupa imwe chance yokugumisira. Enda koyeredza mari chikombera. Ah, kudhara ikoko German. Urikuona kuti chi? Siniri ndakatori dhabura kudhara. Kasekuruka yake kezino wanika yakakangoti tapaipe yakakangoti bvisa mhepo yatenge takasungirirwa nevanhu kurutsuko waiziya chikombera mfana wangu tetekera uzwe ah maya Germany terera yake nini munzwa handina kana sendira ndinokapa kamudharaka yake kubva kumalawi kwesoko kuya kuzotora mari dzedu dzatinenge takomborerwa muno muHarare ndezvako izvozvo hazvikwe izvozvo Germany mari njedu bamhandu yemari yokwasekuri wakugutisa manje nyenge tubunyutwa jamashayo vanhu pabururo kwamukanda Kamwe kajaka chiringa ringa, asi kamwe koko kakatodikara zvako kuti dike zviribo kaperera musheba. Ah, iyo fitseki man, usadoda kurizina nepamwe pasingadi kurizina iwe. Kamudharaka yaka yakandorika squatta munyika munomu. Ndikutongogaya kakuda kumupedzera wanzi ndakaenda. Ndiri mufesi wangu kanoshanda kuhoma fezi ndikutongofunga kumutonyora. Ndobva ndamudipotesa mudhara iyo waiziya. Ndituriona tapo wakugaira manje. Ingopa mari yako kamunai. Handidiwe. Iyo chikombera, ndatikaeredze mari kuhwizuko nyongono yako iyo. Andisi kudai wenda unu zampu ya vako, kana zaku bohwa ndiroweka. Andirowe muwera gaita sewebaini, asu kutaka poku pfira gani, usazo ndiribo kunye paba. Usandifonyere kusango futi kuno kumfesi wewe, uruto ndikanganisa kasu kwa gayangu. Ya, haa, idi gogogo, dasari endaini, itachiro sofunga shangwari. Haa, iwe mdara iwe, haikuna kuda kunditira dzungu wanzu waka. Remember ndi waka ndi kumbira wati ndive kurodi kwa ndaiti ngesera uku, wakati ndiwe panapu, naso wakuda kunduza kuti chimanji. Iwe. Panda tawara kapa, andilakana mbonda ndama. Iwaka, and I was very clear. Sinizeka zirimuno mkamu, ndesha angu kusangasa business lima chips. Ende futika, rato rangu, endiwati uzisewa mkamu soro kako kaka o maika kako. Wazu waka, saka nauka, tawajufata kutuwa ratu way forward ndi hipi. Tuna kuti, andika kupema ripa zuwa. Simple, andiku pikisu. Mdarezo zuzo waru kutuwa razi, shande. Listen makuruan, ku Australia we use here inonzi communism. That means my business traitor as a community. Munhuwo sane samari yake, then tovura a profitable business. Munhuwo sachwana share yake, the same applies kuma Pakistan ari ku South Africa. Eh, bamunini, imbomira kuti paridzira muno manditika. Terera munhu zvandikutaura dini. Ine zvezeka zvandikugudzeka, handisikara kutombokukumbirai. Ndikutongokudza vabata, iwewe uri mukomana anoshanda munhu. Unoende basa kubika ma chips ende papa urambe. Kana zvakubhovaka, inono mangara kwaunoda, I don't even fucking care. Ha, okay. Kandiende ku police. Because this is a sick joke mjara. Ndo ipi? Kuporisi. Kuporisi kupi. Right. Mamonyaka. Enda kumbobuda kanda umono na boss Tokyo na boss triple C kumasa babaku. Uyumpana kawe. Ngasa na mbobude munomu. If he was trying to do anything. Rowe mshkore mbabu. Fucking rubbish. Ah mjara. Usadaruka ni mjara. Ora eti ngundi siya zoku kandibude ndiri mpenyu. Business racho tura zoku ina nchori ide ora eti. Ingo ito kutindibude ndi prosesi mapepas angu ndi tsokiri kustili ya kani mtara Yogo havo ishaisa, akandipa simba Baida zwaka nakandi zvionere kwa vari ndi chingova kumbira Strategy, strategy, ya uya neti strategy